Apa ndiri kutofamba zvangu kuenda kugrafti, ndiri kurova macos angu zvangu, like what I do every day, but ndiri ngogaya kuti but mufesi anonzi Vecco Rinhi, vhesi uyu akatongouya akapinda akaita mbiri paFacebook akawana mafollowers akawanda. Little did we know kuti mafollowers ese ari kumufollowa aya pane vamwe vachamufungira mwoyo wakaipa. Pari zvino mukomana ari kunzi akavharirwa mujeri nenhau yekunzi ari kunzi akabira vanhu mari. But to my surprise, handisati ndanzwa kuti vaNyathi vaenda kunomuonawo kana kuti vataura nezvake. Zvinova zviri kundishungurudza panguva ino iyi. Saka ameno guys, ndibatsirewo kunzwisisa kuti vaNyathi varipi, because kuti tizive mukomana uyu kuburikidza nekunge abatsira vaNyathi. Ndibvunzirewo mubvunzo iwoyo. Ndini wenyu